Muri yeZimbabwe ndirera maitiro sakanaka nehurukuro yandanga ndinaye namukoma Francis Paul John kana kuti Frango Ndizo. Ndakabatana nawo vari patete paMozambique paMoskeni kukabhora basa uko kumagetsi kukabhora basa. Ndoza tinoita week in week out vaimbi veZimbabwe kumhuri yeZimbabwe nepenyero yeZimbabwe nemushamararo weZimbabwe. Zvayo kumbopombonoka zvedu pamuswe chishanu kudai. Thank you so much for choosing Zimnet Radio. Takuda kupinda second half. Amagesta angu munongozaka kuti second half munanda the last 2 weeks nandichita two guests. Nasisi vandirasisa saka uda kuti ndizotsvaga vamwe vokubata nawo apa zatadza kuita mushe. Zatadza kuita mushe saka nhasi handina magesti ema 2 minutes handina. Zvafambira pamberi gonya yacho ndiye kungopombonoka zvedu chirova ngoma tsetse. Innocent Njanji kubuda nepaSouth Africa. Akabata bhomu ravo rinonzi Zodzo rikanditore kambo kanonzi Chineke. My God is good. On Zimnet Radio. Kuti nazuwa motswa nana wekutanga mukati mezuwa ranazi. Innocent Njanji kubuda nepaSouth Africa album rakanzi Zodzo ine 11 tracks. Uchifaradza chitendero ritsage ibate ndokupa namba yavo ndokonekta navo takambokurukura navo pachirongo uchipasana nyodzi apo kanonzi Chineke.
Later pa ubhameka nzina Jesu Mukoma Foster Shumba and the family in praise. South Africa Zakare. Ndakita kugara munyasa kamba kanonzi munyasa. Munyasa. To better music. We have seen better things. We've been to it all. ZenNet Radio, all the way. Zaire, my way. Zaire, my way. Zaire, thy way. Zaira, thy way.
kana ukaita zvekugara munyasha zvinhu zvese zvinenge zvingokufambira Munyasha, munyasha, uchiita maziso emweya nekufunga kwemweya munyasha, ukaona kuti satani chinenge chiri kuda kukunyangirai neapapa wobva wati ndakuona. munyasha, unogara uri munyasha nguva dzese shomazimba ose havatisiyi mufunge zvenyu. izvi tinotozoti dzimwe dzenguva tinombovakanganwa taakumboita madhiri kana zvazorwadza zvaoma wakutozotanga uchema oh my god kugara uri mukati mekurarama nemaringe esoko. Koma Foster Shumba and the Family in Praise kubva paalbum rakanzi Zvina Jesu. Album rachakatakwa 7 tracks igamba kanonzi Munyaza. Warida album irori ndiwatsurire pa 07861778 ndokuita kuti we connected nemuimbi wacho. Dila mega mopanana mari mopanana mhanzi makadaro. Zviri kuita vazhinji vatiri kuitira kuti vawane mhanzi nzira iyoyo. Vanoti ngoma mafanira kudawo mhanzi iyi ndobva ndamukonekita nemuimbi wacho. Ndonzwa muimbi akutendawo ndonzwawo futi muteereri akutenda kuti aiwa zvakanakidza izvi. Emma Machingura Mutizi kama kanonzi Chiedza featuring Pastor Blessing Shumba. Album yakanzi Usacheme, latest album. Release.
Kanzusa Cheme in 8 tracks. Mama Chingura Mutizi. Chiedza wakaenda usina kutombotooneka tisina kumbogadzirira. Featuring Pastor Blessing Shumba. Recorded kunashe studios kwa Mtare. Zvinoita rufu impavha yehupenyu. Pananzi chinouraya munhu inguva. Kugwara kuraya munhu achinouraya munhu inguva. Nguva kana yakwana maenderera kuti chii chazoita kuti nguva yako ikwane. Ivava vatete vava vatarisirei mazuva ari kuteera manje so vachapinda pachirongo. Baba mitsaitsa cheme ukachema izochema une tariro. Mwari uchamuka tinonzi rufu mutomgo waMwari. Kana kuwerenga soko raMwari all the 12 vadzidzi vaJesu vese vakapera kuzoshayika. Hapana norarama zvoupenyu hwese panyika pano. Kati ndibhandabharama ndakangobata dzechitendero. Ndozvese kuti kaFriday kacho zvifaye. Zvekupinda paabhomu yakanzi Anesi Mwari. Pastor Ellen Anderson kubuda nemuchikanga maMutare umo. Kurarama kwangu. Brand new release.
Romanes Umari 8 tracks Master Ellen Anderson kubuda ni muchikanga mamtare umo Kakurarama kwangu coincidence yacho zvainobva yaita ndikutoona uzangu WhatsApp yawato ndikandira uma manje kutopinda from mutare kuti DJ muri zezeze ndikati ai munoziva soka ikambo kenyika ari kutorova izvozvi pachirongwa aimi inobatisisa kurarama kwangu kani handimbokuregera ini makadi mese muri kubata. Thank you so much for choosing Zimnet Radio. Pao vamos zakazarurwa mukoma Joseph Tivafire The House of Blessing kambokano nzimbiri nerukudzo matarisirei vari kuuya zvakare mukoma Jose Release. Bye.
zvinenge zvakazarurwa mukoma Joseph Tivafire in the house of blessings Mbiri nerukudzo. Zvinhu zvese zvakazikwa nemufananidzo weShoma Simbaoze. Nekuda kwavo ndosaka kwakava nezuva, kwakava nerima, kwakava nemwedzi, kwakava nenyeredzi zveze. Vanhu vacho watarisirei mukoma Joseph vari kuuya masvondo ari kuteera iwayaya. 3 albums under his belt. Akakurira panhepe nyoro vana kanonzi kai kanonzi tirangarire. Kunyanya kuzikanwa nevazhinji kapisa. Vabvunza DJ Moto nopisa. Apo murasi vakatakura 8 tracks. Kuti pandinorowa dzechitendero nditadze kusvika kwavuna kuna mai Makoni. Papa itsva inonzi Rising Sign. Kamwe kacho kanonzi Simuka Uvheneke, Be a Shining Light. Simuka uvheneke tiedza chego chasvika kukwinya kwaJehovha. Kukwinya kwaJehovha kuri pamusoro pako.
Jehovah wakana muzvinhu zvese. Simuka and be a shining light. Kubwinya kwaJehovha ngakuonekwe pamusoro pako. Unofamba vanhu ngavaone resembling yaizvo mazimbaoze. Resemblance kubwinya kwamambo izvo mazimbaoze ngakuonekwe pamusoro pako. Baba Mekanza Rise and Shine 11 tracks, the Towers of Grace Singers. Hauna kwa mutare uko Mai Makoni. Thank you so much. Kupinda paupa micheche inonzi wopa dzina ndima. Kurara kugudugudza vamwe vari kumukira kumabasa. Akomana Okinawa sounds kubuda mu South Africa kambo kanonzi kubatana. A brand new release.
Zinaita murengi ashaye sano, zinaita satani ashaye kwanza. Mudzimuri kwese kwese nekuti mukange makabatana mavharira muvengi nzira kubatana dzimwenguwa kubva paobhamu hope hadzina ndima Okinawa Sounds kubuda muSouth Africa mukoma Dixon Zuela Walton Mukombwe namukoma Hector Brave Mato iwe opamanje vakatakura 6 tracks Okinawa Sounds, thank you so much. Album itsva hope hadzina ndima pacha ndikupinda muGreston Park Marare umo kuma 5 Ferreira Giant paalbum Rudo Murukato pakumana taiva nawo mixers kamba kanonzi Wamaiziva takambokurukura navo zvakare pachirongo pano nyaya chona ndini uyo Wamaiziva ndinenge ndazoshanduka manje nini paiuya Wamaiziva ndichitambura pai upenyu wangu wakanga husina tariro Wamaiba zvekuta zvakapera mazuva dzaivenya zvapai
mazuva zaivenya shabaye zaivenya shabaye aitaura sarangu pakutsanangura namo Yeah.
zvitori izvozvo zvitori rai tazvishungurudze kuda kuvaniki rei udza vanhu hatidi kunyaudza mafani vanhu vaneta mari nemangwendere gwendere handei pore pore kai Marakanzi rudo murukato mukoma 5 Ferreira Giant kubadani pa Greyston Park Marare mukoma roitaiva navo mixers ndo chikwata chavanotungamira kambo kanonziwa maiziva waibateri nyaya chanzi vana veIsraeri vachiona gungwa Red Sea asi Mwari vaitiona zvavo zambuko mvura yakapatsanurwa vakapfuura zokuti chaunoti dambudziko kuna Mwari arizi kune paruda kutonzi usvike vari kutibata vese nekuchingamidza pachirongwa huchi pazina nyoje handitioneka Friday kanenge nhasi kanenge nezuro kuchapirirwa nengoma zvedu vakomana vadzo vari kusumuga tokutenga maoji chete kusapota vaimbi veZimbabwe vairesi yauraya muimbi makadi zenyu. Zita rangu ndinonzi Albert Gatsi, chikwata changu orchestra Mambazo, makati rayo number 1 internet radio station Zimnet radio inounza dandaro zidzo varaidzo inokusanganisa ini zvakasiyana siyana uye nevakasiyana siyana mimanzi zviripo inounza mafaro kwamuri kubvisa stress. Session yenyu yakanaka huchi pasina nyuchi. Ndinokuchingamidzayi pachirongwa, ndinokuchingamidzayi pachirongwa, uchi pasina nyuchi na mkoma mafaro, uchi pasina nyuchi na mkoma mafaro, padura renziyo ndanandra chanza ndanandra munwe. Ndinokuchingamidzayi vatereri, ndini wenyu Makingwazi Njanje Express chechi yepanze aizare makatirira kuchirongwa uchi pasina nyuchi na DJ Mafaro payo number 1 station Zimnet radio uchest gemura chinja chiri abuta rekeni vazhandisa vamwe vave kushandiswa gemura chinja chiri abuta rekeni vairuka mapanzi vave kurukawo kapeti. Kwanzi gemura chinja shiri yabvuta rekeni yitsuro yabvuta tsvimbo vakudzokera kuno muridzi wazvo. Boys dzangu idzodzi boys dzangu paZimbabwe vakomana vari kufamba nawo vachifambisa Mafaro chete promotions paZimbabwe ivava Bekasi mukoma Makingwazi mwana wamaisisiria vaimbi veZimbabwe vakutorovera ngoma apo nepapo vachifambisa soko reMafaro chete zvakare networking nevaimbi vacho vatomo mutimu yacho paobhamu itsetse yakanzi trailer yendege amenoti zvakamira sei kuti ndege iti trailer vakomana imi ikomana chinonzi Justin Murega ndi Zaka Stars kamba kanonzawo Chandigoni vari kuuya futi vari paline apo vakomana vachivava Release.
Zakazazi ndive kumasvingo futi vava masvingo yanedza vachange vari kuuya pachirongo masondo ari kuteera aya indo Zimnet Radio tichange tichikubatisai kuti zvapapi bomo racho rinonzi trailer yendege amene kuti ndege ine trailer ere vakomana ei nenyaya yekuti mafaro chakawedzera kuwedzera singaite chikomana chikwata chinonzi Zakasters nawezhira makadigwa nawezhira wezhewe
nawo Petcats Orchestra mambo azvo. Pamba usawira unonyura ona mvura icherera zinyoro sadherero saise gumbo nguva ine simba unoenda bata bande usambouziya
Zakaritakura waita munyama muvengi uyu parima mutara warosham passage unonyura ukaisa zvako gumbo mvura uchiti hapana zviripo apa mvura yekuyerera zinyoronyoro zvino pawa racho riri pasi apa paka iwe kubva mupahutsawira vakomana okesira mambo azvo mukoma upeti gati sungura president kuita kunonzi kukanganisa mavharo batisa tikanzaiwa tiri kubata Obama tiri kuda kubudisa Obama rinonzi pakuyambuka makavazazitaura svondo rapfuura ndakudzosa zvangu kumashure mbitsana kudzirira kuinani pane kurapa zimwa zvirapike mukoma kudzirira kuinani pane kurapa zimwa zvirapike mukoma unofunga kuinani usati waita zvimwe zvinouraisa mukoma unofunga kuinani usati waita zvimwe zvinouraisa mukoma waribatere soko iri tanga wafunga usati wataura nekuti kuna vamwe vanhu vanongotaura ungobvotsomoka wataura hauna kumboziva kuti zvinhu izvi mumwe munhu anozvitambira sei kuzoona muchataura mese wozonzwa vamwe kuti wakandituka kana kuti wazotaura zvisingaite tanga wafunga usati wataura kuti how much effect yazvichaita pano mumwe munhu anoda kuti hanzi rekandimbotanga ndarwara ndozorapwa iwega zvimwe zvacho hazvirapike basa masoko nekuti soko harivhigwi ratopinda munzeve zvoupenyu hwese vakomana imi unomuchazotiyeuka kuti asi mafaro akambozvitaura kubodoka zvedu kamuso Friday muri yeZimbabwe makadiko kuendeswa kuti bata kambo kangu kezuva ranhasi kuvhara chirongwa kubva muchiramba kusakara muchiramba wazara mukoma vaiva ndangachimbotaura kuti mukoma vakapfupika mukoma Howard Pinjisi Wattens vakomana vekestra ndorochera kambo kanonzi kumavharo ano kambo kangu kupedzera mukati mezuva ranhasi. Thank you so much muri yeZimbabwe andina kutinzwe
Takananga kumabudza kwa mutoko kugogora kwakawa makadiko kuna chikwizo uko kwesa uko Gara pa Zimnet Radio Takapombodoka zangwa chikonzwa mmanzi dzivana vaZimbabwe Dzananga pa J Corner
nzvimbo dzemafaro dzakati wandei kumbopomonoka iwo mafaro anoda une mbichana muhomwe Mkoma tatenda pinchi ndongo akabata lead yazo Mkoma hawa dipinchi wakagarira best Kamila afea Yakambosika pawaka vari vachipractiza vakomana imi wainoita kuchema kumana kupinda mboni maro chaimo Kati wakati vari kugadzira kuti album itsva ribude masondo anoteera iwaya ari kuteera ndawa sekuru wangu ana mune ndoro anyanya masvisa makadikwa ananya masvisa ndoro tamba nemusi wasekuru nokuti ndisekuru wangu sekuru wangu akapfupika kubada kana chitauro tese takadai so nechibata zvangu pamusarapa kuti asekuru muri seiko asekuru wangu vanovaziva ngoma awadhi vanovaziva munowirirana nedi kuti muchindo wacho akapfupika mhani akapfupika atitaraenda racho riripoka ndopa munoona kuti mwari anongova matariro zvakasiyana siyana achina kuti munhu murefu here mupfupi mudiki kana kuti anoita sei mupinda mumabhuza mubhora nenhamba 7 yakapenga futi muchinda wacho yeyeye potakaisirwa through pass kudai so hamubate
vika wanga chumakana naye akaona nhamu musi wacheoyo kumhanya kutera munhu zvipo zvakawanda asi kumagitari ndokwakazotora mukombe vakatungamirira vakomana veorchestra ndiro chena paubva muchiramba wazara kumafaru kuvarisa chirongwa chanhasi zondo rinouya tarisirai another gospel artist tera isi kana muridzi weupenyu ati tisangane tinosangana kuti maitirwa zvakanaka muredzi wavo. Thank you so much for choosing Zimnet Radio, spreading the word about the station ine zvirongo zvacho. Ndatenda zvangu Mwari wenyasha kuitirei zvakanyanyisa kunaka, akuchengetei ndinokunamatirai mukati menguva dzese mufunge zvenyu, imi nemhuri dzenyu nevana venyu. Mwari akukomborerei nguva dzese. Vana pavanenge vari kuchikoro Mwari vanongovatarisa, nekuti vabereki tinenge tiri kumabasa. Kwamatuku akazoimba akanzi muri ziso rangu bva ndinenge ndisiri chinditarisirayi. Ndinokumbira Mwari wamazimba ose nekumabasa kwatiri vangotitarisa nguva dzese, kuti ganda redu iri rakaita munyama. Abereki anonzi racism kachirimo watanga zuva tangani munamato okumbira kuna Ishe wamasimba ose watichengetedze mumabasa. Muna vamwe vari kukiriyeterwa scenario, munhu usina kana mhosva waita upedzera kunzi ndiwo waita. Wakumbira Ishe wamasimba ose vanokudzivirira, vanokurwira, wozoona kuti inga hapana kana nenyaya iripo, vanoshaya evidence. Izvo zvakanakira kunamata, kuziva Ishe wamasimba ose, nekuti vanotirwira nguva dzese. Vari kufamba munzendo izodhiraivhai safely. Nazoyeuka kuti hazvina kunaka kushandisa mobile phone uchidhiraivha, kutexta uchidhiraivha. Kuona kuti dzimwe dzenguva hazvina nebasa reze, asi sangana netsaona uri uchidhiraivha une mobile phone uchitexta. Paipa unozodedzera kuti dai asi dai nachashabadzira. Saka vatyairi, please don't use your mobile phones while you're driving. Unobva powa 6 points ne 200 pounds on the spot fine. Kubika umungati wanzewo kubika vegetable. Mafuta hana kunyanyira, hana kunakira miri. Shuga yakawanda ina kunakira mwiri. Salt yakawanda ina kunakira mwiri. Kana kusaita exercise, kungoita munhu kungodya nekurara ama fizzy drinks uchingomwa. Munhu unoda kuti uitewo ma exercises uchimbowana nguva yekubuda uchimbomhanya. Vanofodra vachimbofamba nembwa, it's part of exercising. Saka ngative vanhu vanopota vachiexercise so vanoungana kuenda kujimu, uchienda kujimu nai. Vane vabereki kumusha uku yatizoregedzai kukosha vabereki vedu ndo vakaita kuti tive panyika pano. Ngatisakanganwe vabereki vedu kumusha. Statement nai. Ndizvo yakawanda zvainotaura iyo iyi statement iyi. Sokoronatuizivisa kuti tikakudza vabereki vedu tinokomborerwa ndovana Mwari wedu wekutanga. Ngatiita kuti pavanoti thank you mwana wangu waropafadzwa, wawana blessings, zvinhu zvako zvokufambira. Ngatichengetei nekukoshesa vabereki vedu kumusha. Navatinawo vatiri kugara navo zvakare munomo, uziva kuti une vabereki uchishanda zvokuti une vabereki. Baba namai wako.
kuita livini nevasikana vasati varoora. Organizai kuti matsvakirai kuno aende. Amara kutosha kuti ko DJ ari kutaura kuti chiko tsvakirai kuno ngaiende kai kunogara nevana vanhu. Waendesa tsvakirai kuno vabereki vemusikana uzo kuti ndiwe nomwana wavo. The reason why I'm saying this is because pane umwe andakazonzwa achiroreswa munhu anga ashayika achigara naye. Mwana aridza akangofuma akafa kuchida kuti utsvage 1212 vanhu vabva zoti ndiwo vachigara naye. Madzitezara vakati aiwaze isatizive kuti mwana wedu afa tizive kuti anga achitombogara nemunhu. Saka muchiinda kuti titange kutaura nyaya yekuti tofambisa sei zvinhu. Kutaurirana pakuchiroora manje apa unenge kuroreswa kwakunzi kuroreswa guva nai. Saka my live in aya please vana veZimbabwe. Musika dzedu izvi. Tizira kuripo asi kana watizirwa wachiona kuti wakutochigadzirisa kuti vabereki vacho vazive kuti ndiwe nomwana wavo. Kana musazonyanyawo kuitawo zvokutizira izvi, yeah? Tatenda sangu muri yeZimbabwe. Thank you so much. God bless you all. Next week. Thank you so much.